TV. Vanhu vaya vatanga manje muri yeZimbabwe manyaya panapa muone nyaya iri kutaurwa kudyiyo rinopisa gore rineri ende vanhu vari kutraya kuita zvese rine rinonzi gore rezvese ende rinonopera futi because zvinhu zvacho zvaitika nguva ineka kana kuti pasizini egore rineri zvakawandisa zvimwe zvinhu zvokuti manga musati mambozvinzwa zvakaitika but because of nyaya dzavo dzemafactional fights dzedzi dhoro rekuti vazoswera vachirwisana rakavharwa zvaro but kune zvizhinji iko zvino ndikusangana nenyaya mumwe munhu ari kutaurawo panapa vamwe vari I don't know iwo pedze chando iwo pedze chi kana kuti ndoma wet dreams acho but to me it doesn't make sense honestly ndakazvitarisa vanhu amasiya mhano vanhu vakatumwa because tarisai hanzi this morning around 4 a.m. I dreamed President ED was speaking at a rally. There were many people and I was also present. While he was in the middle of speaking, I saw his deputy take a gun and point it at ED, but the gun failed to fire 3 times and VP was arrested right there. Murikuona nyaya iri panapa kuti ndabva ndaona vachida kuno it's like inini chandurungoedza ngotaura ndichangodai so kune vanhu vekuti vanoda kuda kurowa counter attack yekuti they are afraid of something because already they have something in making. They are about to make mamwe decisions ekuti even mimi mega makazvinzwa zvinhu izvozvo kuti ndo zvavaronga varume vava you will be shocked honestly. Now ndosaka vakuda kuvhiringidza kuti but I don't know kuti pfungwa dzevanhu ava vanofungidza kuti vanga outsmarta vipi Chiwengeri in terms of kana kuti ane zvaarida kuita obva achikidzirwa nemadreams ekunzi tarota wazonzwa iso wada kubudisa nhingiri kana kuti vada kuti idi apfurike. I don't even know. To me it doesn't make sense. Zvinhu zvokuti zviri kutaura zvangondinetsa ndakangona kuti vanhu vakakwana here ava ndosaka ndangomhanya ndikatigenza ningoya panapa nditotaura nemi zvatopera. Kulian TV team VAT asi vanhu vachishamsika Kulian TV haichadzika saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazosha everybody say Kulian yeah. Information is brilliant, yeah. Everybody say Kulian.